Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muri yeZimbabwe ndinovimba munozviziva kuti kazhinji patinofamba tinosangana nenhamo nemadzodzo. Muzuva ranhasi ndina sisi vandinawo vanonzi Sisi Juliet vane dambudziko remudumbu. Vari kuti vanorwadziwa zvakanyanyisa pavanoenda kunozvibatsira uyezve vanobuda ropa rakawandisa. Asi vari kufungidzira kuti dambudziko iri vangave vakagadzirwa nemukadzi wemunhu, murume wavakambofambidzana naye. Regai nditaure naSisi Juliet pari zvino tinzwe kuti zvakafamba sei kuti tizosvika nhasi pane dambudziko ravepo. Madi zvenyu Sisi Juliet? Alright, makadini. Aiwa, tiri nani. Chiri sei chando ichi chiri kupisa kudai? Chiri kurwadza chando ichi mawani chaiwo. Sisi takaona maakufona muchiti mune dambudziko ramuri kusangana naro. Munganditsanangurira kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzosvika pamasvika nhasi pakuti maakutsvaga rubatsiro? Ndakatanga kungorwara ndichiti ndikaenda kutoilet ndotadza kunyazoita toilet zvakanaka, ndobuda ropa nguva yekutoilet. Nguva ine ndichiti panototarisira something ndoona ndikutotanga kubuda ropa, ndorwadziwa zvakanyanya, ndoswera ndichirwadziwa. Pane ndatongoenda kutoilet ndotoziva kuti nhasi ndikuswera ndichirwadziwa, ropa richibuda rakawanda, chembe chosara neblood. Ndotoshaura kuti zviri kufamba sei. Vandarwadziwa 3 months 4 months ndafamba ndaneta. Ndichingonzi pandafamba pacho ndaingonzi wakagadzirwa nemukadzi wemunhu. Saka ndainyazoshaura kuti mukadzi wacho ndoupi. Asi ndakazonyatsofunga ndikanyatsoona kuti pane munhu wandakambodanana naye aifamba achitsvaga nekadhi rangu. Saka ndakabva ndakufunga kuti ndiye akagadzira kadhi rangu kuti nditadze kuenda kutoilet zvakanaka. Aitoda kuti ndife. Ndiri kunzwa muri kuti pese pamuri kufamba muri kunzi makagadzirwa nemukadzi wemunhu. Munhu uyu pamaifambidzana naye maizviziva here kuti ane mukadzi? Angasinganyatsobudirira pachena, angasina ndasina kumbomubvira ndamuona. Bvaatondilojera kwakandirojera bvatatogara tese. Saka pane munhu aimuziva akazotsanangura kuti munhu akadai uyu ane mukadzi. Bvandatoti bvandatosiyana nazvo, bvandatomusiya akadaro, bvandatouya kuno kumarondera, bvandatotanga kutogara mumba kwedu. Ndopakatanga urwere hwacho. Asi imimi hamuna here kumbonyumwa kuti mukomana angakwanisa kuti kumusikana waari kudanana naye waasati ane chokwadi chekuti uyu munhu wandiri kudanana naye achiita mukadzi wangu otanga kumubhadharira rendi? Hamuna here kumbozvifungidzira kuti munhu aiva nemukadzi wake atori neupenyu huri nani, bhozi ukaona waakubhadharira mumwe munhu rendi, it means kuti zvinhu zvako zvakaita se zvakarongeka? Kana ndinotombozvifungira enda aitongotiwa munhu angone mari dzake. Asi vanhu pavanofambidzana munotorana muchinoratidzana vana tete, ana sekuru nehama, vanhu veukama. Zvese izvozvo zvamakanga mazviita here? Uye hamuna kubudirwa here pachena kana kuti makatoudzwa kunzi uyu munhu uyu murume wemunhu mubva mangoti harika ndingoshingirira? Anambobvira andiperekeendesa kwana tete kana kupi. Aingonditi hama dzangu dzogara kure, kwaMutare kunyanga, tichazoenda zvedu, tichaenda this weekend, zvazodai. Kumba kwamairenderwa uko aimbouya achigara here kana zvekurara ikoko? Aiwa, taitogara tese. Maitogara mese. Saka pakugarisana kwese kwamaiita ikoko, mukadzi wemunhu uyu aisambofona here zvekuti maiona kuti aya makoza anenge ari kubva kumukadzi wemunhu kana kuti? Aiwa, aisatombofona kana. Mafamba imimi maudzwa kunzi dambudziko rauinaro iwewe wakagadzirwa nemukadzi wemunhu. Uyu murume uyu muchiri kutaura naye here nhasi kana kuti? Ndichatombotaure naye. Zvakatopera pandakatongosiyana nazvo, ndakabva ndatongosiyana nazvo. Asi kapaita dambudziko apapa hamuna here kuzombodzokera kwaari kuti munotaura naye kuti shamwari
patakafambidzana paipaya ndiri kufungidzira kuti mukadzi wako iwewe akandigadzira. Ndani matambudziko andiri kusangana nawo? Nhamba dzake ndakadzitsvaga ndikadzishaya, handinotombokwanisa kutaura naye. Saka pakugarisana kwese kwamaiita uko maiziva kuti murume uyu anotambira kupi, anoshandira kupi, kana kuti hama yake yekuti munokwanisa kungoenda munotsanangura dambudziko ramuri kusangana naro kuti musanganiswe akwanise kukubatsira, noti chazoita kuti muzoita dambudziko iri maisadana namega, maidana namuri vairi. But hapana kana hama dzake dzandaimbosiva, aingoti ndichakuperekedza tichazoenda, but handina kana munhu wandakamboona. Ko shamwari? Shamwari yake yaaifamba nayo handinozombomuona futi, handina tozombomuona, kana ndizoti vaingofamba vese vari mumota, kuti ndizozoti anogara kupi haanambobvira akandirakidza paanogara. Saka imimi sekutsanangura kwamuri kuita uyu munhu wamaifambidzana naye uyu, makanga musina zvamainyatsoziva pamusoro pake, makazoziva sei kuti ane mukadzi wacho ndiye andigadzira? Alright. Through kufamba ndichida kupona kuti kochiko chiri kuitika pandiri ndakurwara, ndo pandakazoita find out kuti ndiye mukadzi akandigadzira, ndakagadzirwa nemukadzi wemunhu. Alright. Saka mafamba mamuri kufamba muchivanhu, mapostori ndekupi? Mese muchivanhu, mapostori. Saka pamuri kupiwa tsanangudzo idzidzi, havana here rubatsiro rwavari kukwanisa kukuudzai kuti tikaita so dambudziko rako rinopera? Havana kana, unotofamba utoenda, kana kutonzwa kuti watopora zvatoita zvako, utoona futi the same thing, zvinhu zvozvo zvingoramba zvichiitika. Ndingoramba ndichiti ndikaenda kutoilet ndorwadziwa, ndobuda ropa, ndoswera ndichirwadziwa. Kana sadza chero handichatombodyi, ndatone 5 months ndisingatombodyi. Pane pandakatombotirai kudya sadza, ndakarwadziwa zvisingaite mamwe suro, ndaenda kutoilet ndikaswera ndichirwadziwa zvisingaite. Kuchipatara makaenda? Kuchipatara ndakaenda, vanongoti constipation, but ndakamwa zvese maliquid paraffin, hapana kana chakabuda. Saka nhasi unoyu muri kuda kutsvaga rubatsiro, handiti? Ko zvikanzi zvonizvo tiri kuda munhu wamaifambidzana naye kana kuti mukadzi wachona, muchazvifambisa sei imi musina kana chinokwanisa kuti musangane naye kana kuti mutaure naye? Ndinda kuti zvine zvakatooma, ndinda kutotsvaga kuti ndotoona ndomuwana sei munhu wacho. Saka semunhu wamaifambidzana naye sisi, muri kundida kunditsanangurira here kuti even nhamba dzake nemusoro hamutodzizive? Nhamba vaingoshandisa, nhamba ndodziziva, but kwete nemusoro vaingoshandisa, izvezvi vari kushandisa vese nhamba idzi. Saka chero ndikatofonera uyu antodaira. Which means kuti muri kutodziziva henyu nhamba? Nhamba ndodziziva. Nhasi pane dambudziko sisi, muri kutaura kuti mukaenda kutoilet muri kurwadziwa, uyezve muri kubuda ropa rakawanda pamuri kuenda kutoilet. Kazhinji zviri kunyanyoitika kana matodya sadza, handiti? Idambudziko riripo here. Nei muri kushayiwa ushingi hwekuti muvafonere, whether yazodairwa nemukadzi kana kuti nemurume, movatsanangurira kuti kana tomboti mukadzi pamwe mokumbira regerero, momutsanangurira kuti ayo ndiri kufamba ndiri kunzi une zvawakaita panyama yangu, ndinokumbira regerero, kana zvichiita tisangane undibatsiro dambudziko ripere. Ndakatombozviita izvozvo, ndikatokwira bhazi ndikaenda koko, ndikatoperekedzwa nemafriends angu, ndikatomufonera, akatodaira akati nditaure nemahure, usandifonere. Ukatondifonera kutoita muedzo, uya izvezvizvi ndikuone. Vandatoti ndokumbira regerero, chichi ndiri kurwara. Zvikanzi nombopapindura ipapo, vazoti handikuone. Saka pandakaenda ikoko kunomuona, vatatosangana nemafriends angu, vandisvipira mate, vanditi uchatokaura, ndoda kutoti
kukavura zvisingatomboiti. Chanzwa bhata. Matanda tokusvipira iyaya watosvipirwa nenyoka. Ndinototi ufe. Paatanga kutoexplaina kune mumwe munhu waakambouraya. Paatanga kutoti iyeye ndiwo ndinoti uiteere kwaakaenda iye musikana iyeye. Ndiri kunzwa muri kutaura kuti makaenda nemafriends enyu, makanga muri vangani? Tati vangani 4. Ko amuna here kumbofunga kuti tikaenda tine namba yakawanda zvichida pamwe munhu anofila kuti vanhu vandivinga vakawanda ava pamwe varuda hondo obva atoti rega nditange inini, kana kuti sekuwanda kwamanga makaita akabva awana mukana wekuti rega ndionererwe nemaziso evanhu vese vaauya nawo? Ndozvaakatoita, anotoonererwa zvisingaite because akatoratidza kuonerwa because ndakatoendawo ndichitoti sori ako chichi ndakatosiyana nazvo zvikanzi chichibva atanga kutopopota. Aiwa, ndiri kubvunzira pakuti nhamba yamakaenda nayo hamuoni unge yakanga yakawanda here zvekuti ndizvo zvakazomupa manyemwe ekuti munhu uyu? Handizozivi mupfungwa dzake kuti anenge aifunga sei. Mukadzi uyu ari kugara ku? Anogara Marisapi. KwaRisapi. Saka kubva ipapo hamuna kuzombokwanisa futi kuedza kutaura naye zvekare? Ndakatombomukumbira regerero paapu ndikatosvika pakutobhloka nhamba dzake ndatonoti haasi kuda kukumbirwa regerero neni. Patongo ane mashoko akatotaura akatooma. Akati uchazvimamira ndatokusota ndikutoshanda newe uri kutofa soon. Nyoka yangu iri kutokuuya iri kutokusveta ropa mbichana uri kufa very soon. Ndo mashoko akataura mushure mekunge andisvipira mati. Pane nguva yakareba sei kubva pamakapedzera umona? Izvizvi pakwanisa 3 weeks. 3 weeks. Saka panguva iyoyi ane zvinhu zvaakakuudza izvizvi zvii zviri kuitika pamuri? Dzimwe nguva ndopera simba, dzimwe nguva ndo hana yangu inorova, especially kana ndakuenda hoteli ndakufungwa ndakuenda hoteli hana yangu inotanga kurova. Ndakatogara pachemba hana yangu itotanga kutorova. Ndichirwadziwa zvakanyanya nemiri. Kana makumbo angu ndakuda kutanga kufamba ndonzwa kunge ari kuita kunge kakurema kutsoka kunge pakusumudza gumbo. Uyu mukadzi uyu muri kutsanangura muchiti makaenda mukanomuona, ko hamunawo here kuwana mukana wekuti sezvo aramba kuti zvonizvo haasi kuda kukubatsirai, arikuda kutoti murwadziwe, mochiedza kuti alright chiita kuti ndisangane nemurume wandakadanana naye tione kuti nyaya yangu ndoifambisawo sei? Hatombodi naye, anototaura kuti pamurume wangu totofana, hatombodi because vanenge vatori vese mumota. Saka hatombowane kana mukana nemurume wacho ndofunga anototya mukadzi wake zvisingaiti because haana kana word raakatombotaura. Saka kana muchitaura kuti vanenge vari vese mumota kureva kuti munotoziva kuti vanowanika papi? Handizivi izvizvi kuti vanoka papi but pandakaenda nokumbira regere ipapo vanga vatori vese mumota. Haana kana chaakambotaura kana kuti yesi Julie kana kuti chii, haana kana kumbotaura kana word. Even njeri pandakatosvipirwa matepa pakatoramba akanyarara vatomutsa mota. Ko imimi masangana nemunhu wamaimboita sweet naye paane dambudziko makamboedza here kuti shamwari aino kuti anga kanyarara imimi kumutanga kuti shamwari ona dambudziko randaanaro iri ngatibatsiranei kuti dambudziko ripere nekuti ndiwe wandakadanana naye? Ndotonoti pamwe watori pamwe chete nemukadzi wake, pamwe wanenge watori pamwe chete because zvakutonge soti like satanism ngechii hamene handitozivi because sei akaramba akanyarara ende even haana tombobvira andimhoresa kana kunditi yesi kana kuti chii kana kuti shamwari zvazodai kana kuti haana kana chaakambotaura. Saka vese vari kugara kwaRisapi ikoko? Vese vanotogara kwaRisapi ikoko. Muchisangana imimi makasanganirana kupi? Marisapi. Marisapi. Maendera zvebasa here kana kuti? Ndandotoendera zvebasa. Pamakaonana kuzosvika pakuzonotanga kuti makurenderana imba makanga madanana zvenguva yakareba sei? 2 months. 2 months.
Saka pa2 months apa maka chii chakazoita kuti muti isusu handi tinotsvaga pedu pekurenderana because kutaura kwamuri kuti handi muri kuti maigara mese makasvika sei pachidanho ichocho chekuti ngatichienda tinogara tese imimi sekutsanangura kwamuri kuita musati manyatsomuziva? Akangonditi ngandiendo togara tese vanangoti alright sevanoidana no. Ko pakugara mese apa ndoziva kuti kana munhu achitizira handiti dzimweni dzenguva unoperekedzwa kana nanatete kana nanani vanga vari kupi vanhu ava pamakazoti isusu takutotanga kugara tese? Kana handina kana munhu andakatomboona, takatongonotsvagawo imba tega vatitotanga kutogara. Ko pashamwari sekutsanangura kwamanga muchiita kuti zvonizvo imwe shamwari yake hamuzive kuti yakaenda kupi, makamboedzawo here kuti imimi musipo motorwawo shamwari yenyu moti shamwari chimboenda unotaura nemurume uyu wandaidanana naye umuutsananguriro dambudziko randiri kuita se randiri kusangana naro? Dzimweni dzenguva pamwe anogona kukunzwisisa iwewe pane kuti achitaura nini. Alright, ndakatongoona kutoti zvakatoma bhozi pandakatobuda mumunda kutiza ndakatosiya foni yangu, saka ndofunga foni iyo ndoinge nenhamba dzemunhu iye zvekuti ndaikwanisa kutaura naye. Pandakatosiya foni yangu ndopakazoita mukana wekuona mukadzi wemapika angu, ndofunga ndobva agadzira here zvaakagadzira. Ndiri kunzwa pamanga muchitsanangura sisi muchiti izvo akakutsvagai aine picture yenyu, handiti imimi masvika manzwa manga musipo kuti pane munhu anga achifamba, munhu akadai anga achikutsvaga nepicture rako, nei musino kukadzika mukati menyu kuti rega nditsvage munhu uyu kana kuti nditsvage reason yaanga achinditsvagira? Nei makaramba makanyarara kusvikira pazoita dambudziko? Ndakatongotyawo nezvanandaudzwawo bva ndatongoti handitombotsvage, bva ndatongotiza imomo, bva ndatongodzokera kumba. Manga maudzwa kuti chii nani? Pane mukadzi akangondiudza kuti iwe wazviziva here kuti ndiye mukadzi uya wekuruma munhu akaenda kujere, munhu wacho akafa, saka iwe ukaita zvekutamba unogona kufa. Saka pane paanga achitsvaga piki rako, ane piki rako. Ndikatoti ndijulikawo, ndikatomunyepera ndikati Juli akaenda kuSouth because ndaitoziva kuti akangokuona chete anotokuruma ukatofa because mazina ake ane poison. Kutaura kuti munhu aitozikanwa munharaunda. Munhu anotozikanwa munharaunda zvekutoti Saka kana ari munhu anozikanwa munharaunda, chii chakaita kuti imimi musazive kuti mukadzi wemurume uyu? Hapana kana akamboexplaina nguva yacho, but ndatomurudo naye, ndakutodanana naye, ndo pandakatanga kutozozvinzwa, pandatoti ndisiyane nazvo zvichiri padhuze. But kamuri kuti izvonizvo makazoti rega ndisiyane nazvo zvichiri padhuze, asi makanga matosvika pachidanho chekuti mama kugara mese, hazvizirizvo here zvakazomupa ukasha hwekuti rega ndigadzire munhu uyu nekuti nditorera murume wangu? Handiona sekudaro, ndizvozvo ndozvandakazoita kuti ndizomutsvaga kuti ndizomukumbira regerero, sinzi ndandatora hangu murume wake, but ndatongoti ndomukumbira regerero sinzi ndasiyana hangu nazvo, but ndazoziva kuti ane mwoyo wakatioma kuti angasvike pakundigadzira kudaro. Asi imimi panguva yachona iyoyo maisaziva here kuti ndiye mukadzi wemurume uyu semunhu anozikanwa munharaunda? Anga asina kumbobvira akataura. Ndiri kutaura kuti imimi pamwe chamaida kuti murume akuudze kuti shamwari handiri kuona ndai ndine mukadzi uyu, pamwe iye haana kudaro, asi inini ndiri kuti imimi sekuti mukadzi muri kuti anozikanwa munharaunda, hamaiziva here panguva yacho kuti ndiye mukadzi wemurume wamuri kudanana naye? Ndatombozviziva because nguva yacho yanga ari kujeri, saka ndinotombomuona ende ndotombomuziva. Saka mukutaura kuti paakazodzoka ndo paakadzoka achisvikotanga kukutsvaga? Paakadzoka ndo paakadzoka achitanga kunditsvaga through nefoni iyoyo yange nemakadzi angu. Toti nhasi unoyu ndakupai mukana magara makatarisana nemukadzi uyu, ndeapi mashoko amunenge muchida kutaura kwaari? Mashoko andingade kutaura kwaari ndekutongomukumbira regerero kana kutongomuti sorry, but iye
aitaura kuti handitodi sori yako zvazvodi da kutoti ufe saka ndakatoona kutoti munhu asiri kutokumbirika rege munhu agara atone utsinye because kana munhu achikumbira regerero munhu anenge akatadza hapana munhu asingatadzi. Saka mazosvika pakuziva kuti murume wandanga ndichigara naye aiva mukadzi wake ari kunditsvaga. Handiti hamuna here kumbosvika panguva yekuti aigona kutaura nemi muchiexchangeana mashoko? Ndoziva kuti vakadzi vazhinji kana vakasangana pamurume mumwe chete pane dzimwe nguva vanotanga kuchinjana mashoko. Hamuna here kuchinjana naye mashoko zvakazoita kuti muzosvika patasvika nhasi? Kana ndina pandakatongochinjana naye mashoko ndepekutongoti iye achiti uchamama uchazvimamira nda kutoti ufe zvakaita nhingi ndoda kutokuuraya matanda tokusvipira yanyoka yangu inenge ichitokuyamwa mbichana ichitokusveta ropa uri kufa slowly. Handina zvandakambotaura naye, chandakangokwanisa kungotaura naye kutongoti sorry. Toti murume uyu nhasi ari pano, ndezvipi zvimwe zvamungada kutaura naye maererano nedambudziko? Handina kana chekutaura naye because ndakatoona kutoti ane utsenye. Makamboedza here? Because semunhu wamakambodanana naye zvichida pamwe anogona kuva aine a soft spot for you, zvakasiyana nekuenda nekumukadzi kuti shamwari wona patakadanana paya zvazondisvitsa mudambudziko here. Haana kana chaakambotaura saka ndakatoona kuti haana kana chaanombotaura because paakatondiona pachepe vaiva notaura kana something kana mukadzi wake kuti aiwa akasiyana neni takatosiyana chichi but akatongoramba akanyarara as if ada kutotiwo nditofe. Kokumba makavaudza here kuti ndasangana nedambudziko rakadai so ndiri kufamba zviri kunzi ndine murume wandaidanana naye asi mukadzi wake ndiye akandigadzira, vakazvitambirawo sei? Vari kutongotiwo zvakaoma vari kutopererwawo nazvo kuti munhu angasvike pakugadzira munhu pakutadza kutosvika pakutadza kuenda kana kuteleti, munhu asingaregerere, munhu akakumbirwa regerero akatadza kuregerera, vari kutongoperawo mate mukanwa nazvo. Saka ndanzwa muchiti iko zvino mukadya sadza muri kurwadziwa zvakanyanya, saka muri kurarama muchidye? Ndotomwa tea kana plain tea kana ndikatomanikidza kana kudya kadiki kacho pakanenge kakuda kuzobuda ndienda kuteleti ndokurwadziwa zvakanyanya ndobuda ropa ndoswera ndichirwadziwa. Saka hamuna chikafu chandingati masolids amuri kudya? Handina, ndichitodya kutodya. Saka pamunorwadziwa apapa toziva munhu pamwe panguva yaunoenda kuteleti unozoziva kuti munhu akapinda kana 2-3 minutes ichi abuda. Imimi nekurwadziwa kwamunenge muchiita zvinokutorerai nguva yakareba sei? Ndotorwadziwa ndirimo ndokunoto maminitsi anditoverengi ndotorwadziwa kutochema chaikuridza mhere chaiko ropa richibuda ndichirwadziwa pamba chitoramba kutobuda ndonzwa pain futi kuti yaramba kubuda pamba chikatobuda ndorwadziwa futi hazvina kwazvo. Saka pamainwa mati makapiwa chii kuchipatara? Liquid paraffin. Pamainwa maliquid paraffin iwayo zvaiva futi nechange here yekuratidza kuti pane dambudziko asi pandiri kunwa mushonga zviri kuita zviri nani? Alright, kana hapana zvaitoita serious, hapana kana chinji yaitomboitika kana. Koma maifamba umu muchinobatsirwa hamuna futi zvimwe zvamaipiwa here zvokuti mubatsirikane? Hapana, ndaingopiwawo muteuro iyoyo nini ndichingomwawo but hapana kana chakambobatsira, ndongoramba ndichingorwadziwa now 8 months ndichiri kungorwadziwa. Saka mani 8 months muri mudambudziko here kana kuti ndo parakazotanga kunyatsoita serious maakuziva futi because zvinoshanda futi nepfungwa kakuti maakuziva kuti ndakagadzirwa? Alright, kana ndichitorwadziwa 8 months ndichitorwadziwa nanhasi ndichiri kutorwadziwa. Nhasi uno
Kune vamwe vanoti isusu tinogona kupedza dambudziko iri, vanokuwanai sei kana vachida kukubatsirai? Vanondiwana panhamba dzangu. Aiwa, ndinovimba kuti namba muchatipa toisa pazasi pescreen. Saka pandoda kudzoka kuti ndinyatsonzwisisa ndepekuti nhasi uno mafamba imimi muri kutaura kuti mukadzi uyu ari kukuudzai kuti shamwari uchaita sei, uchazvimamhira, uchaita sei. Handiti pachaitwa sei kuti anzi munhu akakugadzirai kana kuti toti kana kuti munhu wamakafambidzana naye ngaauye, pachazofambiswa sei? Handitombofungi kuti zvakatooma because ndakatongoita give up yekutongoti regai nditongozvifambira ndizvirapise ndega because ndakatombotrai kumukumbira regerera nepapo hapana kana chaakambotaura. Ari kutoda kutoti ndife. Kune vazhinji vari kunze uku vari kufambidzana nevarume vevanhu, zvichida pamwe nekuziva, zvichida nekusaziva. Ipi dzidziso yamungada kupa kuvanhu vari kufambidzana nevanhu vevanhu? Kuti makutangidza kuchuza. Kana ndoti zvakaoma ngavasiyane nazvo because kana edha kuziva edha kuziva ndokumbira kuti vanhu vasiyanawo nazvo zvakashata. Munhu kana watoda munhu kana utori serious nemunhu chitoenda kumba kwake unoona zvichionobvunza mai vake kana hama dzake kuti zvishwana mukadzi here because ukasadaro zvakatooma because nyika yashata. Haiwa, ichenjedzo yakasimba ndaidzwa. Vafanire kuseka. Saka imimi munotaura kuti izvo pamakafambidzana nguva yese iyi makangawo futi musina vanhu vamanga makada kupinza pakati penyu, handiti? Saka hama dziri willing here kufamba nemi nhasi zvapane dambudziko? Zvakatongo vanhu vacho dzimwe vanombozvibhilivhe sehanzvadzi yangu aitombozvibhilivhe nenge chingoti constipation uya kuno tikurape zvazodi chabuda chacho hapana. Saka ndakatonototi hama dzacho dzinenge chingoti constipation zviyazvo zvekuti havabhilivhe kuti kune zvinhu zvinoita kana kuti kuroyiwa kana kuti vanenge chingoti zvichapera. Saka toti kana kuti pane mari dziri kudiwa zvichida pamwe rubatsiro rwawanika asi pamwe ruri kuda mari kana kuti chichi, muchazvifambisa sei kuti mubatsirike? Zvakatooma ndichitokumbira zvangu kuti nditobatsirike kana kuti ndorapwa hangu ndopora ndozokwanisa kubhadhara munhu wacho kana kuti ndenda kutokumbira because ndanzwa nekurwadziwa. Handina kana chandinacho kana dhongi chairo kana mombe kana mbuzi handina kana chandinacho. Saka ndakutokumbira kuti vandibatsirewo. Ko kubasa hamusi kuenda? Ndisitomboenda ndoenda sei ndichirwadziwa zvakadai. Aiwa, sisi ndinotenda nenhoroondo yamatipa uyezve ndinovimba kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga mucharuwana. Tinotenda kana zvakadaro maita basa nekubatsira. Mhuri yeZimbabwe, ndinasisi Juliet vandakagara navo panapa vari kutsanangura kuti vane dambudziko ravainaro rekurwadziwa nemudumbu zvakanyanyisa uyezve nekubuda ropa rakawanda apo pavanoenda kunozvibatsira. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe, vari kutsanangura vachiti vakadananawo nemurume wemunhu, izvo zvazoita kuti vagadzirwe zvavasvitsa padambudziko ravasvitsa pano nezuva ranhasi. Ndoda ngokutendai nekuramba muchifolowa nekulika Zim News Beat. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere, ndichitenda the crew behind the scenes, ndichiti chisara.
Bye.